Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaga chitubu ichi chiri healthy, chakakodzera kunge chichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa pazuva ranhasi anditika right ma1 zviriitika kunze uku ndo anonzi ma1 chaiwo but tisatapinda munyaya ndava nayo zvamanje nyaya iri kupisa. Ndokumbirawo kuti kana une makore ari pasi pe18 siyana nekuona vhidhiyo iri, kana une vanyarikani siyana nekuita sei nekuona vhidhiyo iri. Vari kutaura ivo kuti bonde rinofanira kuitwa at least 6 times pazuva. Bonde rinofanira kunge rakareba from 15 minutes to 25 minutes, ndo paunenge uchitatarikawo ipapo. But kana wava kurova totaura zve 40 minutes kupinda mu 1 hour mu 60 minutes. Saka rega ndiregedze kutaura zvakawanda. Prophet ndinawo paline, rega tipinde muconversation yangu naProphet tinzwewo kuti zvakamira sei. So let me know what you think in comment section. Kuti bo here iri kutaurwa naProphet, do we really need to spend much time tiri pabonde, kana kuti we need to work for our families nemamiriro akaita nyika, but izvo tikati tispenda much time tichitsvaga mari, ko wanano dzedu dzinozofamba sei handitika. Saka rega tinzwe Prophet Makomichi vachitaura neni. Ndinofara baba, makadimi? Aiwa, ndiri nani. Ndinoitwa DJ Holly from Point 5 Creative Studios. Tiri paSouth Africa apa. Ndandichiverenga nyaya yenyu yanga muchitaura paIharare, nyaya yebonde iyo. Bhaibheri kuna Genesis rinoti berekanai muwande sejecha regungwa. Ndo zvarinotaura izvozvo, uye the more vanhu vanoita intimacy bring a union to some couples, right? And vanhu kana vachigara vane union bring a mufaro kuna Mwari. Vanhu vanogona kumoka zvavo nedzimwe nzira, but if you get it proper, you learn kuti vanhu vakawanda zviri kuputsa dzimba because vanhu havachina nguva intimacy. To be maybe on their phones, maybe kutaura nehama neshamwari, maybe paTikTok, maybe paFacebook, but time chaiye zvakavinga mukadzi kana zvakatorerwa isikuwanika. Ndosaka ma-relationship ari kuparara. That's it. Right. Ndiri kuona panapa mataura imo kuti hanzi Mwari havasi kufara nenyaya iyi, kuti zviri kuitika hanzi 10%, which means vanhu havasi kuita bonde for 90%. Very correct. Saka chichiprofita here, kana kuti makataura naMwari, kana kuti chii chakanyatsoitika? Ndo zviri kutaurwa naMwari izvozvo. All right. Just ask around, just to get 10 people vakarambana. Mubvunza ma-issues acho, muchanzwa kuti nyaya ye-intimacy ichapinda ipapo. All right. Ndakatanga I'm now 30. All right. I've been praying for people since I was 9. It's now 21 years. And from my little experience, ndeyekuti once marriage lack good sex, my brother, I don't want to lie to you. Mukadzi wenyu anotohura mukangoleka sex, mukangoleka good sex. Saka the more yamunoita intimacy, one, mazadzisa zvinotaurwa nebhaibheri. Two, mabringa someone padhuze nemi. Yeah, that's it. Right. I think kwatatangira
tava tatongopinda munyaya tisati tatomboziya. Imimi munokwanisa kungotipa chidimbu chidiki kuti ndizive ndinzwisise kuti imimi Prophet Makomichi ndiani ende vanowanika kupi, vanoita nezvei, tozonyatsonzwa kuti zvakamira sei, because tangotangira kutongotanga nenyaya. I'm just a common prophet. All right. Someone akangosarudzwa tiri kuma story yangu yakatengera ndiri kupostora long time ago. All right. Chiri mudiki yekuti unongonzwa anamatira vanhu have talent this and that zvakadai uchinamatira vanhu vachiti ndiri kutopora tiri kuita sei ndatozokura wotozonzi takumugadzirira kuti anga basa rake ringe richidai because zvinhu zvezvida kubatsiridzwawo nevamwe. Saka since I was young understand more nyaya love life because ndosedra unenge uchipiwa kuti zvakamira zvakadai. Saka I'm just a prophet, a humble prophet or a common prophet ari gifted pakuumba marriages zvisinei nekuti vanonyora nyaya chero ukavaudza kuti chii they twist it voti uyu munhu muroyo anoshanda nasati anoita this and that. But question yangu ndeyekuti Satani chaangada kuti imimi nemukadzi wenyu muwirirana kana kuti mukonane, handizi kuti between the two angada chii. But iyo inenge iri nyaya yeumwe munhu anofanira kuzozviverengera bhaibheri rake kuti but Satani angada chii kuti ndiramba nemukadzi wangu kana kuti tinge tichiwirirana. Ndo pane nyaya yacho ipapo. Right. Saka imimi ezvinezvi maakupentecost kana kuti muchiri ku Ndakupentecost, ndiri kupentecost since 2014. All right, since 2014. Saka kuri seko kupentecost uku muri kuonawo sei? The goal zvayo ndeyekuti kana une calling ine purpose, you just need to work towards that purpose. My goal, it seems like it is working well because chandoda inini ndechekuona vanhu vanga vakarambana vachidzokedzana, ndechekuona vanhu vanga vachikonana vaine mufaro, ndechekuona nherera dzichichengetwa, ndechekuona vana vachirarama life yakanaka than kuti vanhu vanorarama senherera baba namai varipo vakarambana because of some petty issues, whether dzingave hombe kana dzingave diki. But I'm just someone anongofocus kuti Mwari dei vanga vablessa my unions because ndo iri yandinatsoona kuti ndiri gifted very well pairi. Saka kana ndichitaura something munhu agoni kuti understand. But if you have my friends echisikana kana tevanani ukavabvunza vanokuudza kuti chero pakaita mari mumba, chero pakaita chikafu, kana pakaleka good sex, that marriage inotongozodonha chete, or someone anenge achigara in hell. All right. I also mentioned something chandanzwa kuti you are now the fourth journalist afuna achibvunza, asi pane nyaya yawana yandanzwa yavasina kubvunza yamusati mabvunza. Ndamenshena futi kuti vana amai ngavarege kuramba bonde nekuti vana baba vanenge vasina enough money. But pana vanhu vanga vachindifonera ndinambonzwa vanga vabvunza izvozvo. It's sad. It's very sad. Ndachazosvika ikoko zvangu, but since matongoitaura togona kubva tatongoitaura zvedu nyaya iyoyi kuti handizive how best I can put it, but pasina mari mune nzara, hapana mufaro, kuti wozoita bonde pfungwa dzisina kugadzikana, menoti zvinobuda sei o zvinofamba sei, nekuti kuti unyatsonakidzwa unyatsofarira nyaya dzebonde idzi unge wakaita sei, zvinhu zvakaringana, pfungwa dziri dzakagadzikana. Izvozvo ndiri kuzvinzwa, izvozvo ndiri kuzvinzwa, but tichida kutaura chokwadi zvedu my brother, chatoziva imimi nende chekuti kana tichiti mumba umu mune nzara, vamwe vacho haisi nzara yekuti havana chekudya zvachose, but they just want some fancy things.
zvinhu zviya zviri fancy zviya zvogona kuve difficult for one kuti anga achizviwana. Even ivo vakadzi vacho vanenge vakabva futi, otherwise zvinhu zvavanenge vachida izvozvo zvezvisiku. You understand? Saka from experience zvandiri kukuudzai kuti someone aikuti anenge achizikanwa kuti anogona zvakati. Ndanzwa nyaya dzakawanda, my brother, dzakawandisa, hundreds of thousands of stories dzema love life, kuti izvezvi munhu akandiudza kuti you know what, nemukadzi wangu tiri kudai kana nemurume wangu tiri kudai, I can easily say kuti zvichadai, but ndamuudzwa kuti zvichadai noti kuti ndee ndichiti ndamuprofita, but from experience, because zvinhu zvandave mazviri for a long time. Saka vanhu vaya vanenge vaiti prophet murume uyu aindiuraya nenzara, ukazomubvunza saka pamaya vata nenzara maidonzi hakwai usiri kuvata nenzara, but ndaiona kuita kana 4 days kana vhiki ndisina kudya nyama. You see, ndaigona kudai kana kudai. Saka idzodzo ndopfungwa dzatiri kuda kuramba according to my calling. But we cannot really say kuti we must enjoy love nekuda kwokuti things are well. Iro Bible richiti pamazuva enyamunawo mashoma akawanda ndeekusuwa. So what do you mean kana muchiti if things are not well, we aren't going to have good sex because things are not well? Yet the Bible itself, shoko raMwari, vachiti mazuva atinawo mashoma asi mazhinji ndeekusuwa. Saka are you trying to say by any means kuti mazuva acho atetinawo aya good sex mashoma? Yeah, ndikuona pa anenge atori mashoma zveshuwa. Ari mashoma kudaro hazvifadzi Mwari. Alright, so ndo pari kupinda nyaya yekuti 10% ndo iri kungoitwa bonde and then 90% vanhu havasi kuita bonde. 90% vanhu vari kuita zvinhu zvekuti izvezvizvi. Just take a good example or someone wamunoziva more than anyone, which is you. Just take a look per week rino iri. Nhasi chingani Thursday. Nhasi Thursday musi wa14. Ngatarise kubva musi wa1 watanga mwedzi. Tikakutarisai kuti nguva yamapa kana muri married kana kuti mune girlfriend yamapa mukadzi wenyu kana kuti musikana wenyu pazvinhu zvakadaro yakakura sei. Tokwanisa iro zuva rine 24 hours ikabatanidza mahours ese amaspenda muchiita zvelove, togona kushamisika tichiwana only 1 hour and 2 hours. It's said that even your WhatsApp and your friends, even my team amunosupporta, they take even 90 minutes of your time. Right. But your wife, kuti mumnakidze, you can't take that much time. So it's really sad, but hakuna munhu ari kuda kuti azvitaure because avarotya criticizewa. Yeah, but prophet ipapo ka, alright, on another angle, ndine nyaya futi yatabva kuripotana manje yakanzi mukadzi akaroorwa for 17 years but ari kuchita ne15 maboyfriends. Ingave nyaya yebonde here kana kuti munhu asiri kutongogutsikanawo zvake? Definitely. Mukatsvaga nyaya iyoyo pazvinhu zvandakataura ndichimenshena kuti poor sex life handiti. Then kusagutsikana nekuwana kwemunhu. Kuti uyu munhu uyu zvakati kana kuti kungoshorawo munhu iyeye. I bet, I can bet anything. It's along those 3 lines. But wanaika prophet uyu akaroorwa nditika. Murume wake haasi kumugutsa 1 twatamubvisa, ari kuchita ne15 maboyfriend. Saka zvinoreva kuti pa15 pese apa hapana ari kumugutsa here kana kuti watomwewo tsvina kana kuti zvawo zvimwe. Ndokusagutsikana kuya kwandachitaura kuti kuri kusangogutsikana. There are some people vakadaro, but mukanzomubvunzisisa munhu iyeye mweya wetsvina wacho uwoyo ane zvinhu tu, it's either sex kana kuti anongoti uyu munhu aindiitira kana kuti aindipa mari. Hapana mweya wetsvina, my brother, unobata munhu usinga involve those angles. It's either she's just addicted to sex and it's with different people, which is to say she's not getting enough. Or else aingoona kuti uyu munhu uyu ndiri kuda kuwanawo zvakati,
ndoda kuwanawo mari, ndoda kuita zvakati. Ndokuya kwekuti vanhu vanenge vane mari shoma obva ati, you know what, uyu munhu ndoda zvakadai. Along those lines, I've been praying for people panyaya dzakadai for years. It's 21 years now. And from my little experience, hakuna munhu anokuchita chero akava ani. Sei haana kugutsikana, munhu asingangogutsikani kuti chero akaitirwa chinhu chakaita sei haangogutsikani, kana kuti ari kuchiva material things, kana kuti ari kungochiva sex, ari kufunga kuti she or he can have good sex with that person. Along those lines, there's nothing more chekuti chinganzi munhu uya azochita because of that, because of this. Said hauna mota yemunhu angochivawo material things, kana kuti kuda madi, but definitely it's along those lines. All right, handrupa bata. Saka imimi Prophet, kwa munowanika kupi imimi? Ndiri mumasvingo mutauni baba. Muri mumasvingo mutauni. Ko vanhu vangade kubatsirwa nenyaya idzi vanokubatai sei? There's nothing chingade kubatsirwa mo kuti munhu ati zvakati kunze kwedzidziso. Kuti ati murume wangu ndomuda kandoita sei kunze kwedzidziso yekungoudza vanhu kuti zvakadai. Pane line randaona ka hanzi kune vaye vana baba vanoti handikwanise kuita bonde miretoni. All right, yeah. The other way around, it's said kuti vamwe vanhu vari kuzosiwa vacho vachiblemewa nyaya yesex, handiti vamwe vatori ma-victims of witchcraft. Okay. Vamwe vatori ma-victims of their ex-girlfriends. Vamwe vatori ma-victims estress inenge chiva nemukadzi achikushora mumba. Yamamuchataura yaya. If you can allow me to quote your words exactly zvanga ari kuti nemunguva zvinhu zvinomira zvakanaka. Saka zvino zvangu saka, you know, men are just suffering, my brother. It's sad, very sad. Ipapa handisikuramba Prophet, because ndichiona futi same article iroro rikutaura iro kuti hanzi vanhu vanofanira kuita bonde 6 times pazuva. Hatisi kupedzera nguva kubonde here tisingashande zvakamira sei avo? And uye bonde ratinoti bonde rakanaka ka rakakura sei? Kune munhu anenge achinza from experience kubvunzwa vanhu vanenge vachiva vachiti inini mukadzi wangu wati handisi kugutsa. Vamwe vatoya vari vaviri, murume nemukadzi. Ndasaina vanhu vakawanda vanoti Prophet baba wabatsirei zvakadai ndinoda dambudziko randingarifambiri ndiri ndoga, kana tatoti handingafambi ndisina mukadzi. From experience vanoti kana munhu ari very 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 weak, at least akalasta 15 to 25 minutes. Oh, that's being very very weak. But tine vamwe kamunharaunda nemukutaura ku pane vamwe vekuti vanoita kana 3 minutes, less than 5 minutes. Anenge achitori victim zvandataura. Okay. Anenge achitori victim. Saka average yedu tiri kutaura kuti bonde ratikati bonde 15 to 25 ndo zvekuti munhu at least really a good, yeah, but a best it should be 40 to 60 minutes. Okay, 40 to 60 minutes. Okay. All right. Aiwa ndrupa bata Prophet, ndrupa bata. Chero vadhara venyu mukavabvunza kudhara vanokuudza izvozvo. Kuti 40 to 60 minutes munhu anofanira kunyatsoti ndaguta panapa. Anenge avipo. Aiwa ndinotenda Prophet. At least ndaida ngoclarify ma-areas kuti pandaverenga article pane zvanga ndisina kunyatsonzwisisa kuti ndinombobata Prophet, this sounding really interesting. Saka what needs to be done zvese zvimataura izvi toita sei isusu ana baba kuti at least tikwanise kufadza musiki, because kana tisiri kufadza musiki zvinhu hazvinyatsotifambirawo futi. Mvura inogona kutadza kunaya, togona kusangana nenzara, togona kusangana nezvinhu zvakawanda. Saka toita sei mweya wokuti mafadziro anotanga kuita musiki ndo kufadza munhu wanayo mumba make, mumba wanawo mumba mako ndo paunotanga kufadza musiki.
There's no any other way waungatanga kumufadza inodarika kuti munhu aunayumba naye mumbani asingafari. Saka kana munhu ari a victim of something anenge aifanirwa kubatsirwa. There are so many people vanogona zvinhu izvozvo through just fasting and praying. Matthew 17:21 kuti zverudzi zvinopera nekunyengetera nekuzvinyima zvekudya. It's another way yekuti you can go on fasting iwe nemudzimai wako muchifasta nezvazvo. Uye uzi pane maherbs anogadzirwa vanhu kuti vanogona kugadzirwa mishonga yekuti anoshandisa. Exodus chapter 15 verse 25 Moses anochema kuna Mwari, Mwari omuratidza gwenzi rokukanda mvura. Unokwanisa kugadzirwa maherbs kana nevakuru kana even nevanhu vanozvigona. That's another way futi kuti you say that ndokuudza kuti ngatisanye kana kuti ndokugadzira zvandokugadzira zvekukupa. All that way, yeah. I think we really need to have a part 2 where we can just sit and discuss more, because after posting this, tichaona my reactions, tichaona mvunzo, tichaona my comments, that would be then fine. I can share with you and then Twitter a part 2 from there. Yeah, you just send me the link of part 1. I don't know so it's okay. Okay, thank you very much, Pastor Prophet Makomichi. You can save my number as DJ Oli 0.5 Creative Studios. I'm saving yours also. It's okay. Thank you very much. Thank you for your time. Okay, my tabasa prophet. Right, mangozvinzwira mega prophet vachitaura, hapana chekubvisa, hapana chekuwedzera. Hanzi chi bonde ngariitwe. 90% iri kushota muZimbabwe, tirongorova 10% ende zvinhu zvazvisi kufadza Mwari. So let me know what you think in comment section kuti bo here kutaurwa naProphet. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.